Ibiza iro Hello. Andisima paona. Ndoba munozoti amai rudo munotaurisa, amai rudo munotaurisa. Kana inini ndataura chinhu ndoda kuti vanhu vabva vachiita. Handii muri kunzwa? Aiwa musadaro zvenyu sekuru. Inini ndakakudzai nezuro kuti baba Gideon vakashaya marumwe zuva. Ndikakudzai kuti munozoti tinobva tese 1 kumusha kuMhondoro. Handiti munoziva. Izvozvo bhazi rakutosimuka renyaradzo ratopo sevhisi nyaradzo chaichayo mukuru Sahwira atopo apo. Akuda kutakura vanhu kuenda kumusha kuMhondoro. Ini ndikakudzai ndikati imimi zvamunozoti tinobva muvhileji imwe. Chiuyai titakurwe nebhazi tiende kumusha ndo mukana watatowana wetransport. Fertilizer ndakatenga, mbeu ndakatenga, ndaudza mudhiraivha ndikati izvi ndezvemufi zvida kunogoiwa akafa atenga mbeu dzake nefertilizer saka zvida kunogoiwa kumusha. Saka dhiraivha atoti isai. Aiwa zviite izvozvo. Ibvai mafonerana namai nini Cecilia. Vanga achitoapamba areka. Alright. Iri bo. Ini nege ndifonera amai Susan. Naye amai Rudo. Muri kufonera ama? Mira. Urujazebe. Amai Susan. Maakupi. Aiwa asikana itai muchisvika. Handiti munoona kuti hamudi kuitirwa mafavors. Makati hamuna mari yekuenda kumusha. Inini ndatsika sasiniya wemuraini ndaita komiti dzangu ndikaona kuti bhazi iri kuenda kuMhondoro kumusha kumwe kuchete kwatinoenda. Ndakudaidzai kuti chipekei mabhegi uyai nevana venyu vai4 musavasiye zvenyu. Munawo. Tibva tangoenda tese kumusha totozoti tapedza. Endere kudzoka. Aiwa don't worry pakudzoka. Handi muri kuzoti sekuru Daniel wari kurwara zvisingaite. Zvekuti pamweka ndogona kutotaura kuti after 2 weeks vanogona kunge vafa. Saka vana vavo kaimbinga futi wakavajoinisa iyo polisi nyaradzo. Pavanongouya kuno kwakudzokera kunhamo tongojegera iro bhazi futi renyaradzo. Aiwa tishaye maplans ndo maplans acho iwayo totojegera mabhazi enyaradzo. Amai Rudo muri kuita sei kwe? Ndakuenda kwa baba Gideon. Zvato handiti bhazi rakutosimuka takutenda kwa hama dzenyu dziri kukwana papi panhama yababa Gideon. Muri kufanira tete mai nini simbuya hama dzenyu dzese muri nenhama yababa Gideon emuraini. Madha mufungeka. Inini ndanga nditone stress yekuti tiende kuMhondoro zvinokurima mbeu ndakatenga nefertilizer ndakatenga. Ndanga ndichishaya kuti zvino kuti ndiende ndinozvirima handisina transport. Ndatozoita mukana wokutoti baba Gideon ava vazoshaya ava. Ndatoona panangoona bhazi renyaradzo pakangonzi pane bhazi renyaradzo isi tinobva ivari kuseri kwechikomo isi tiri kuseri kwechimwe chikomo padhuze tinofamba. Ndabva ndatongoti takutongoenda kumushandi basi. Saka muri kukokorodza hama dzenyu dzese kuti muende mushandise bhazi renyaradzo pababa Gideon vashaya kuti muende nehama dzenyu kumusha kolide. Imi madha baba Gideon wakafawo nechikwereti changu. Ndaigara ndichingochema kuti baba Gideon ndipe chikwereti changu ndoda kuenda kumusha. Vakasvika mukufa. Saka iwo ndo this is my chance. Ndo mukana wanda kutoshandisa bhazi ravo. Mai Rudo, to be honest with you munondishamisa. Amen. Kwa tisikuenda tese here ndo handanokuradzeiwo kumusha kwedu. Kuenda nani? Muna mazaka pamba pedu. Uri kuti kweni? Kuenda nani kupi? Kuenda nani kupi naye amai Rudo? Hamusi kuenda kunoviga here baba Gideon? Handisi kuenda kunoviga baba Gideon. Kumusha kwawo kwaita kure, murume wangu ari kuuya. Amai Rudo. Inini ndakumhanya. Vakutoimba. Amai Rudo ka. Shandi korona.